Inini ndinonzi Simbarashe Musaki, ndiri munyori wemabhuku. Ndakatanga kunyora mabhuku egore rapfuura, rikazobuda gore rine rekutanga racho rinonzi Rombe Guru. Chakandituma kutanga kunyora mabhuku inyaya yekuti pandakaita journalism, maarticles andainyora, malecturer angu nemaeditor mamwe andikazoshanda nawo vakapedzisira vakuti akorudi kunyora mabhuku. Ndikabva ndatoona kuti saka ndine chipo chekunyora mabhuku, ndikanditry kunyora kwayo ndikabva ndatanga nerinonzi Rombe Guru. Saka iko zvino zvindakanyora rinonzi Baba Vembwa. Baba Vembwa riri kubuda mazuva mashoma ari kutevera. Bhuku rinonzi Baba Vembwa iri ndere anti-drug and substance abuse. Ndakarinyora bhuku iri pataito yekuti Baba Vembwa. Ndakaona munhu ainge akadhakwa nemadrugs achiita hunhu hwakati fumukei. Saka pane munhu akabva amutuka kuti urimbo. Ndikabvunza kuti iwe uri kutuka munhu kuti urimbo, uri kumutukire kuti urimbo? Zvikanzi hunhu hwaari kuita ndehwembwa. Saka ndakabva ndafungawo kuti saka munhu kana achinzi imbwa, munhu ane vabereki, inini ndiri munhu wechirume, saka ndirini baba wemunhu ndakanzwa mwana wangu achinzi imbwa, ndinonzwa sei? Saka ndakazviisa mubhutsu dzababa ivava vemunhu aitukwa kunzi imbwa. Ndakabva ndati chirega ndichinyora bhuku rinonzi Baba Vembwa. Chimwe chakaita kuti ndiite chido chakakura chekunyora bhuku re-anti-drug abuse, itheme iri kufamba nemutungamiri wenyika yekushoropodza kushandiswa kwezvinodhaka, uye vachiti nyika inovakwa nevene vayo. Saka ini semwene wenyikawo ndakaona ndinofanira kuplayawo pati yangu yekuita kuti vanhu tirumure vanhu vari kushandisa zvinodhaka kuti vabve kune zvinodhaka izvozvo izvo. Saka ndo chimwe chakazoita kuti ndiite chido chekunyora irori Baba Vembwa. Chikuru chandiri kutoita, chandikatoona chandinokwanisa kuita pakuti kudzidzisa vanhu kuti vasiye madrugs, kunyora bhuku irori iri. Zvandichakwanisa kuitawo kuitira kuti vanhu vazive kuti uipi hwemadrugs. Pane macopies zvakafamba zvakanaka, pane mamwe macopies wandichatiwo ndichangopa vanhu pachena, vachitendererawo kuti vanhu vazive kuti chinoitika kana munhu ashandisa madrugs, uipi hwazvo nezinjodzi dzaunosangana nadzo pakutwa kwemadrugs, pakushandisa madrugs. Vanyori vemabhuku vari kuuya vechidiki vari kuuya, tinotokurudzira kuti ngavanyore. Kana pakunyora, kana uchitanga chinhu, hapasi pose paunotarisira kuti ndichawana zvakakura kubva pachiri. Saka hazvisi zvekuti unokasika kuluza hope kuti hapana chandati ndawana. Kushanda unoshanda, unokwanisa kuzobhadharwawo makore anoteera nemabasa ako aunenge waita. Saka vechidiki ngavauye, ngavapinde muindastry ende tombomhanyawo netheme iyoyo yatiri kumhanya nayo yekuti vanhu vazive kuti zvinodhaka zvakaipa.